Avangu. Leo makangosia mwana achienda msina kuraira. Saka makamuraira. Ari kumbanza vanagara naye pachocha zvitera mufasha akazorora mukadzi. Ngoma nangu aireva kuti torai mwana ndisare ndichiita zvinhu zvangu. Kuti ndabva kana kuti aona mutaka. Zodera wewe. Kana nenda Ayobara bombe vari kudarora atipaini. Ndio kana gari pakata. Paine kukona. Right. Rubzona ari bwari. Kuchorutsenga ichi. Chaurai. Midzi kamune mafuwa. Shandisetai kasvipe kanogwarisa mosha kwandiri kawo. Kasvipe. Uchazoramba uchikatsenga. Pamusoro imambo. Wewe shamani. Ona bwana ndareke. Nai mari mukutse. Bila mukutse. Ibado mwana usiku. Right. Sawa tangadari. Namba tumbusie. Yeye. Pamusoro imambo. Mukwacha wangu akanetsana nemwana wangu anzanga apanya TV. Obva ati mwana ngaamboenda noramba. Akaenda kuna hanzvadzi yangu. Asvika kuya hanzvadzi yangu ndakazofunda nomurova wangu. Zvikanzi abva ari kutsvagaya. Ndobva ndaenda ndobva ndasvika ndikati abva aripo here zvikanzi. Avo vari pakati pedavo ndiana. Ndibaba wemunhu. Ndibaba vake. Hatidi misha inotongwanya vakati. Saka vari kutaimuta baba vari mwana vari. Ndavataura. Ini naivo takapesana. Ini ndinogara nemwana. Why mama hivi? Zvokupesana kwenyu ndozvokupesana kwemwana kuti nemukwana. Handiti? Hapana pamunotaura. Matauriro amungadai muri kuita asi ekuudza isusu kupesana kwenyu nababa. Mambo ndiri kutaura ndini ndinogara nemwana baba vanenge vasipo. Matopedza. Saka ndiri kutsanangura nekuti ndinoziva kuti zvinhu zvakafamba sei. Handiti ndizvo? Titsanangurai. Mambo nditsanangura. Ndini ndinogara nemwana. Ndini ndakanga ndinaye pazvakaitika. Yes. Mwana wangu akapesana nemurume wake. Akanzi ende unorairwa mumba kwenyu. Nenyaya yekuti anga apanya TV. Angapanya TV ya. Mwana wangu. Sei. Handizivi umba kwavo. Tiudzeyo. Unoti chinhu chamakatenga chekuona TV motsamusana okanya. Pamusoro imambo. Ndati ndo zvakaitika here. Chokwadi. Chokwadi. Titsanangura yamai. Obva aita 3 days hanzi achirarama pamambuya vemukwasha wangu. Uya tikiadho. Ambuya vati mukombe wakati abhini achakwanisa zvekutura kuchirara chingokuchengeta. Enda kumba kwavabereki vako. Abva akabva asunguka kubva pamba kwanzvadzi yangu yakasira inini. Saka ana amweni vake vakabva vadarika nepamusika vachimutsvaga vachiti abva ari kupi. Ndobva ndati koiwe vanogotsvaga sei mwana iye mwana vanaye. Ndobva ndasunguka inini ndikati asi pamwarwara ndinozvaitika. Ndobva ndasvika panext pamai ari mana. Ndobva ndati ko abva ngachimutsvaga aripo here. Ndobva ndaenda pakwagogo vacho. Ndobva ndasvika ndikati abva aripo here. Zvikanzi abva haapo angachitakura madhiringisi amweni vake. Ndikati kana auya andione nekuti andanzwa kuti angachikutsvaga. Nguva idiki akabva auya. Ndobva ndati ndikutsvaga. Zvikanzi mama ini ndanzi ndiende kunoraira nemurume wangu. Ndikati nenhau yei zvani nhau yeTV. Ndikati kuti ndikutakura mbuya wako vari kuti kudini. Ndobva ndaramba ndakamira pana amai ari mana. Ndobva ndati chienda kuna gogo wako unovaudza kuti mama vauya vati ndiende kugogo. Ndoda kuona kuti vari kukuda here. Ndobva ndati mama ndaenda ndandina gogo inini huyai. Ndobva ndasunga kubva ndaenda kuna gogo. Ndobva ndasvika ndikati gogo ndauya. Zvikanzi mahwaga ati mwana ngaende kubva kwaambonoraira. Ndikati nenhau yei zvanzi nhau yeTV. Ndikati gogo magara nemwana wangu 4 months. Habvana kana chamakandipa kana tsvagirei kuno kana chii. Makunditi nditakure mwana uyu. Kana ari musikana webasa ingwana anonzi ngaite sei anoona. Chindipewo pechi yemwana wangu. Zvikazvoni munoti iye kwashonya taiwana kudumana. Endai kana achida mwana nyangati sei achatevera. Ndakabva ndasimuka inini ndobva ndaenda pane mukwasha wangu ndobva ndapfugama. Ndobva ndati mukwasha mati nditakure here mwana. Zvikanzi mukwasha wangu
takure mwana wenyu kana ndakumuda chese ndichatevera. Nokuti ndiye akamuzvara paanenge akumuda vachamutevera. Akanga afunga kuti handichamuda ombotienda. Hakuna mitemo yakadaro. Vanhu ngavatye vana vevanhu. Vati ivo vana ava kana vabva mudzimba vaenda kuvarume vavanenge vachitemera iva. Handiti ngavazive kuti haisi nyaya yekuti wakuziva kurarwa nemurume woti ndakuda kuenda murohwa nemurume. Zvinhu tu zviripo munyaya dzekuroorana kuti ndakura here, ndabva zera here, chii chandiri kuendera kunowanikirwa nemurume. Handiti mapona. Imimi kana mainge makagara nababa vake mukamubereka, vakai mwana musingatarise nzvimbo dzamunenge muchigara. Handiti mapona. Vanhu vanorasa hunhu kutorera kuti muno matinogara. Aiwa, hazvisiri izvo. Handiti mapona. Hazvisi. Chatiri kuda kuti tione kuti chinganzi mwana mukadzi atorwa nemunhu achitya kuti ndine mwana wemunhu akaberekwa noumwe munhu, ngaadzokere kumusha anorangwa chii. Handiti mapona. Wapwanya TV, dzokera kumba unorangwa. TV yapwanyika sei? Atora here kupoverera pasi kudai kupwanya. Zvakapamba sei iwe musikana iwe? Ndakatora TV, ndakaibvisa mukicheni ndichiendesa mudining room TV. Saka magetsi akabva aenda, ukobva tichitora TV unodzosera mumba mako painogara. Ndonda inotonderwa ndapinda nayo ndobva ndaisa pamusoro pedhuru. Mangwana ubva ati makoti tichitora TV yetimboona sezvo magetsi anga ari masikati. Andakatora TV ndichinoona ndopatikaona ine 29 tutobhireka. Twokutsemuka kudai. Twekuti hauna kupwanya TV. Vara riri kushanda dzetemo akapwanya TV. Foni ungoiona yane malaini ekuratidza kuti yakireka yadii. Yonzi mukadzi ngaaende kumusha anorangwa. Kunorangwa chii? Ndinoti ndakapa maybe ndakanonoka umbuto ndakapwanya TV. Wakaipwanya ndiwe? Handisi. Saka chawaizonotaura iwe kuti ndapwanya TV chii? Kana isiri nyaya yeTV, chakaitisa kuti iwe unzienda kumba chamainetsana chii? Pane zvimwe here zvamainetsana? Ndowandi kutaura newe kai? Namba wapana. 4 months. Wakatorwa munani? So 6 September. Eh? So 6 September. 6 September. Kusvika rini? 18 December. 18 December. September. 4 months era. Ko kuzouya nhasi kudare chii chanetsa? Nguva yemarango yanga yapera. Akatora mukadzi. Makatarisira kuti murume achauya. Andonyachira paini. Imi muri kumarango nemwana. Ivo vari kutoroora uko mukadzi. Ndeve kungopota vachinzwa vana vevanhu vachisiya. Titaurire nyaya yako shamwari. Ndatonzwa kuti unonzi Mahwaka. Mahwaka. Munogara kupi? Muno. VaMahwaka. VaMahure ndotanoti Mahwaka. Mahure ka. Vatonzi VaMahure. Ndozvazvikutaura. Ivo vana mazita iwayo ndo raanobvira kumba achitevera iwe. Handiti mapwa ndiye akazotorwa naMahwaka kaiye zvino. Zvino zvedu nyika iyi hamiri kwaite kusiisa. Titaurire Mahwaka zvakamira sei? Mambo nyaya ndibetse. Hata mukadzi wangu akasaidia. Mukadzi wangu ashapa kugadzirira ngombe 2 months. After that mazvodaro ndanobva kubasa ndakatora foni yaishandisa
Timovhura foni ndana kuma report yanga ari kumawa. Ekunzi gogo. Ndine Jadeu, ndada kusa Jadeu. Lumo wakadasi updates on our. Mukuza mwa. Tena zvadaro dati mshanda leo je tumandisi. Ndo basha pa ngombe mwingine tuma. Ndio wanapata naye batumezi. Ndio wanatoa foni yaishandika. Nao ndio kwa record nganza ma kwa record. Kodai ya munga pita kufunga. Tumetora ramese batumanzi. Kwa ndio wanokonyekana ni kutorara na msiwo ya. Waira ni msiwo nani? Waira nani? Ni mkwazi wangu. Mkwazi wako karora. Mambo zetu zima mariro na ndano mungangizi. Ndaunganidza mariro. Uyu ndanga anaimo. Ndova ndapa $70. Ndichengeta mari. Anzaji mari mabope. Mabasa kwetu ya kusangu manoza na kukonesa mari. Zuwa kumbena shambi tonda iyo. Muda zomali ya unemu mapoti. Ndaona $40. $70. Kama hiyo 30 kama hiyo ndio yanga ili mariti ndibadi yambo yala but uwe ari bo yakaita meta atingachi akaita usiku. Ini ndikuda kubvunza pamarango ekuti iwe utore mwana womwe munhu iwe wakarangwawo here ndopanda kuona kuti iye kuzoona kuti uyu anofanira kutombonorangwa mhosva yainorangirwa apa yakazoita kuti abve pamba ari kumba kwamai otoona iwe watotora umwe mukadzi pakamira seipa Pakurema mahwaka ribatisise mune mutambo uko munotamba mawo mazita aya nickname ndotoziva kuti nickname ndati inini kuti ufunge kuti mwana uyu anofanirwa kunorangwa handiti mwana aenda kunorangwa iwo pane kuti uchitevera kuti ndinofunga kuti period yekuti mukadzi wangu ezvino kana ari munhu wokuti nenjere haasi akadzokorora zviya zviya nokuti period yandamupa akagara kokako anoziva kuti zvinhu zvinogona kungoipa nyaya iripo ndei yawakanga kuti muti wengaende ambonorangwa ngaende kuti akandinyembera mambo wangu mukadzi warara kuti ndine nhumbu inotuma then zvadaro vanhu ari bata foni yake yanga anayo ndichienda maya kuma-message ndinokwa call pawhatsapp ndakanoopena ndikivhura ndinoopena ndakanzwa iye aitaurira boka dzekumaendelana zvanzi gogo chadeurire ndada kubviswa muno akunetsa akuda mwana vanhu madhezesa akakora angopenukunechi netuma right pakanaka ka mukadzi uyu museyamwa ari kuti iye ndine mimba ine 2 months kumurume achiona zvekare hondo yekuti mumusha umu baba vakuda mwana ndobva achitaurira munhu mukuru vanove mbuya uya inda kunobviswa jadhero ratiinaro kuitira kuti baba havakunetsa nenyaya yekuda mwana zvinoendesa kumarango here izvozvo chekutanga ndechekuti wakazoziva kuti mukadzi anga achindinyepera kuti ane mimba but ane urongwa hwekutoti anofanirwa kutonobiswa jadheroka rekuti aite mwana wako iwo ndo mhosva yakaendera kumusha here kumarango mambo wangu ukadzi wanga panogama ndambomuramba aripo amai vake ndovavachimutora kumba amai vake sorry mambo weta amai vake sorry mambo amai ndovaiuya vachimutora achienda sorry mambo iwe unodambura mabhandi ehembe une makore mangani 18 years under age handisuda kuenda ikoko handiti tinoda kuti tidzokere pekuti munhu ukatora mwana wemunhu zviri nyore here kuti ukangofunga kuti handichamuda handichatomuda handiti watora mwana wemunhu pawabvunzwa nasekretari wangu ati wakanga wakutomurara kare handiwapano
kureva kuti zvese zvauri kuita apa kapa usati watora mwana wemunhu kuti wakuzikanwa nemubereki wake zvese zvauri kuita ipapo imhosva dzega dzega. Handiti wapoa? Saka izvino ari kupi zvawakarourawo mukadzi kubva kwamai vako. So unobatwa nemhosva yekutora mukadzi uyu. Handiti ka womushandisa kwenguva yako yokuda uchimirira zvikuuya. Handiti akambokubatsira paya kubatsira ipapo waona kuti zvakwana wakuti chienda kumarango aenda kumarango iwako panotora umwe mukadzi. Handiti tikakupa nhasi kuti kana uchiti mukadzi handa kuramba tikakupa kuti enda naye unoenda naye kupi mwana apa ndingaende kuchaizvo Abigail wana Abigail Makombe. Zvinhu zvatona zvakaoma patsika remberi mukuona rekumashure ranodarika ipapo tendai mwana nokuti paratotsika remberi rekumashure ndopatinoda richinokanya. Chinhu chiri kunoita kuti mwana asanoremekedza nyaya yekuti iye unganzi enda kungotorwa soungodzienda jadheo raunga waiswa iwe kune vamwe vane here wakambobereka musoro wemama wangoita mumwe mwana saka tiri kutonga uri mwana anogona kunge akambotadziwa zvinogona kutibatsira. Une vana vangana asi wakamboita mwana ndobashaika igore ripi 2023 angane makore mangani? Angane makore mangani? 16. Une birth certificate? Vakarasika. Asi wakambotora? Wakaberekwa gore 2006. Yeah. Asa marepewe. Mwari vatizira nyasha. Munhu akamuitisa mwana akanga itasi akashandisa nzira dziri. Akaroora. Yes. Saka ndati patsika remberi rekumashure kunouya richitsika ratsika ipapo mukaona radarikira totenda Mwari. Amai mwana akata mwana nesi ane munhu 2000 akane makore mangani? Wacho wenyu kutanga wacho. Mwana uyu aigara namai vangu saka mai vangu vakashaya ubva vatorwa nemuninawo mama vangu ubva aenda naye kumangura. Imi muripi? Nana ndiripo anganzi zvoni semunhu aigara nagogo regai timbonomunyaradza ari kumangura aenda kuchikoro gospel abva adzoka obva atanga kugara nababa vangu inini ndichigara nababa uchivadikira akabva auya ane nhumbu ine hana kuzviziva ndaigara kunoku nina mubhuku akabva andifonera zvikanzi abva nenhumbu kubva ndati nhumbu yaunayo ndiyani zvikanzi arimutiswa kumangura kuna munina mama vangu ndo pandakamuti dzokera ikoko adzokera ikoko ubva vatanga kumuramba zvikanzi mimba isiya yemwana wangu ndo pandakakwira ikoko ubva vagara nayo vamuisa kuno kumasungiro obva ita mwana yakangobuda akandida akangoshayikira muirowo ndo pandakabva ndamusajati ngati iwewo mamuna kuziva kuti murume wacho ndiani anga ari kumamvura but angane andaeji andari andaeji akasakafana kusungwa here takatomboifambira nyaya yacho akatadza kusungwa takatomboenda kwamambo kokumamvura saka ndopakabva mambani Mangura. Pagando asvika. Mambo yanzani? Ndiye wamataura. Nemakonde. Iye uchinho iye.
Yanosvika Saka paakabva akaneta rega ndikuisa jadhero tese kudzokere kuchikoro sezvo jadhero iroro ndo passport kuti aramba achiita izvozvo handiti mafao ndo passport nakanine shume yekumudzidzisa semunhu aita seaigona kuchikoro akatotambisa mukana wake munhu aigona kuchikoro saka ndada taendere mberi nechikoro. Saka isusu nhasi imi mikompleni yenyu yamaunda kudare iri kuti chii chamuri kuda kuna mahwaka chokutaura kuna mahwaka ndechokuti mukwasha wangu akatora mwana wangu akagara naye haana kana chaakandipawo akabvarura mukadzi svoto abva aisa mukadzi mumba mune zvinhu zvemwana wangu zvaanga akatenga hapana kana chaakabuda nacho mamune mberi akatenga ngatitaurirei nokuti mamune chii mamenyu komairara pasi mbedha ndakasvika nawo kwaurara iwo kungourara kungovatira basa ogadzirirwa ipapo ndochierwa mbedha wemumba ugadzirirwa vanhu vaviri panguva imwe chete. Mama, uyu kana mukadzi wangu ndakamupa mari yekuti ndiro. Izvozvo hatizonyanya kutaura. Takutaura nyaya wano umwe mukadzi. Mari yaukutaura iyoyo, mari yaukutaura iyoyo $70. Ndare medu muimbudzi mbiri. Kudzipira dzina padzinonotora munhu kuti dzaroora. Hakuna. Hatidi kushora mari waiunganidza. Haana kuparadza mari. Pauri kuunganidza mari yechikafu wamupa here yekuti adye. Noti hatingaunganidze kuda unoroora. Uchinoroora munhu anozonosvika musuwo uchanoroora afa nenzara mumba. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mambo wangu haana chashaiwa mubvunze mukadzi wangu kuti ashaiwa chinhu chashaiwa uye aripo pancha washaiwa marango waimuendesera here kuti usarotora umwe mukadzi. Ndiongadai kutopa ripoti yekuti ndakaendesa mukadzi wangu kuti anorangwa kumusha kwake but achada kudzoka mumusha. Handiti wakusungisa avo wakuramba nemukadzi wako. Handiti ndizvo. Kwete iwe yekuti iwe waendesa mukadzi kumarango. Mukadzi wewe akagarira kumarango achirangwa iwe wano umwe mukadzi. Saka iyoyo manje mai vari kuti iwo mwana wangu akagarwa naye. Mwana uyu amai toda kutaura iye ndiye arapo upenyu muridzi wawo. Handiti imboti kana makagara nayo pamakapuhwa mwana uyu nababa avarapa tarisanai muri tu kuti ivo baba ava pavakasara kumba kwavo kana kuti imba yavakazoendayo iri kufamba. Imimiwo pamuri imba iri kufamba. Handiti ndo pamunodzidza upenyu kuti upenyu hwakanaka ndeupi hwokushingirira uripo. Kana kuti ukaona munhu wambopinda muchinhu, handiti wapinda muchinhu, chinhu chechi wachiona kuti no apa ndaita mistake, right? Waita mistake, handiti chinhu chiya ichi wakutochigadzirisa kuti chifambe zvakadii zvakanaka. Handiti mapoa kuchirungu woti iwo a clever man learns from someone's mistake. Kana munhu ndatadza ndinodzidza kubva mukukanganisa kana kutadza kwandamboita. Handiti mapoa kuroorwa kumwe chete haunganotorwa neumburukwa yongo neimwe mumba. Wakutoziva kuti munhu uyu kana angotaura zvakati handingapinde mazviri nekuda kwokuti ndakavhura. Handiti mapoa mwana uyu makagara naye. Kuziva bonde haisi passport yekuti aite zvaanoda achirasa kuchengetedza tsika dzeunhu.
Handiti mapo. Hakuna kwaanoenda ndokuudzai. Mungadai muchiti mukatomuona atoda so mombomutora momboenda naye kuchipatara. Handiti ka momutoresa ropa nokumutestisa nokudini. Handiti nzira dzimwe dzaachazofamba nadzo mangwana dzinomusvitsa pana taisireva. Imi mwauya mudare muri kutotaura kuti ndavinga nyaya mwana wangu iye ari kuchapazwa nevanhu achisiyiwa asina chaakabata, haana mwana, haana chii, anofa asina mwana, akatamba matambiro ari kuita. Saka mukauya kuno hamufambire chinhu chimwe chete, tinofanirwa kukubatsirai nokuti vana vakaita seivava tinavo mudzimba matinobuda. Handiti mapo. Saka anofanirwa kuzvibata, kuzvikudza kunoita vana tusikana uku. Handiti inyaya chete kuti anoziva ondete, hakuna chimwe chaakazvikudze nacho chainacho. Mwana mudiki kwako anofanira kuti mumutsure asingatarise kuti mai vangu vari at what position. Handiti nerimwe zuva anokuudzai kuti koimimi. Handiti mapadzo ndo zvinoita kuti vana vasatsiurika, nokuti haana njere nemuono kuti no ndinoita zvekutaura nomubereki wangu, nometa iye anorarama sei, unoita zvandiri kutaura kwete zvandinoita. Handiti mapo. Ndo shoko ramufanira kubata mwana muchimudzidzisa, kwete kumuperekedzera munyaya dzemajadhero otoziva kuti nyange ndikapombwa zverupirudzi handiite mimba. Ipasipoti yatiri kuperekedzera chakaipa. Handiti mapo. Kuti muzive mabasa ake kuti akashata, mubvisisei jadhero racho iro, azvione kuti nyika yakamira sei. Handiti mapo. Saka nhasi ndisu tiri kumuudza, hamusiri imi muri kumuudza, nyika yakamutarira. Saka nhasi mauya naye kunhu kwakanaka, tiri kumuudza iye kuti motsi, piri, tatu harwiri, marizautsi anobuda bedzi. Handiti kana mazomuregedza akanopindana natwo. Pane imwe nyaya yekutaura namai venyika yatinonzwa mazuva ano vachiti kuva naitwotwu hatutusiye kunze nekuda kwekuti twave neunhubu hwatisingazive, hwatisina kubvira takaita isu tichikura. Handiti mapo. Panotaurwa nyaya dzekurwara kwevanhu havasi kusiyiwa kutaurwa navo, because zvinorwarisa zvacho ndo mavari vana. Saka nyaya iyo inoda kuipedza tichiti kuna mahwaga. Handiti asatambe noupenyu hwekutambisa vana vevanhu. Mutemo hautitenderi kuti munhu unotora mwana wemunhu, handiti wongoti ndagara naye semukadzi wako, watove nepasipoti yekuita madiro nemwana wemunhu 4 months naye, wozongoti ndoda kuti uende kumarango. Marango watora umwe mukadzi, iye anoenda kumarango futi wotora umwe mukadzi. Hatidi vanhu vakadaro mudunhu medu, vanopota vachitora vana vevanhu vachichapaza vachizosiya nekudii. Kwete, vanhu vekuchapaza variko vatouya kuma6 tinononoka kubva muno, unovaona vachapazwi vasvika kuti vauya vanhu. Vanotochapazwa vachida kuziva kuti hayo ndatouya. Kwete, vana vevanhu vatiri kunyengedza nyika tichidaro. Saka mamuchiti chii semubereki kuti inini mahwaga uyo akandidai zvangu ndingasununguke pamwana wangu. Chii? Munogara kupi vanhu? Ndogara muMasiya. Ndogara muMasiya. Mutaundi mumwe chete. Alright. Mahwaga uyo mapi upajeda. Saka tiudzei nokuti munhu paanotobva kumba kuti nhasi anondoona chokwadi, inini mambo kana vanzi vaita nyaya yangu vakandidai, ndino mwoyo wangu unosununguka. Mambo nyaya ida kuisika kubaba wemunhu wataura. Ivo kutaura chinhu unge wakanyombochiona pachinoitwa. Ngavataure baba. Zvamauya makarongana namai. Pamusoro ivongo wangu. Isi takabva nayo nzira
mwana wemunhu hagarwi naye mahara. Ini chitanga kuroora, ini mukadzi wangu achiuya pano ndakatonobvisa tsvokere kuno nekuti hauchazivi kuti chicheti kana koza kungorwarira kana kuti 2 minutes munhu wavhafo usina munobvisa mari kundokwavo. Saka inyaya inenge yakatooma. Saka ini ndingokumbira kuti angondipo pfuma yangu yokugara nemwana wangu kwaakaita. Ndira tiri kutaura ka iyoyo pfuma yachona iyoyo kugara nemwana wedu kwaakaita akazokuti ngaachienda kumarambo kwaita kuti awani kwaatotora umwe mukadzi iyoyo inini ndangondipa mombe zvangu nehwai kwamako Mawako. Mukadaro tinoremekedza vana vamwari. Vamombe shamwari Dubai. Zvese Pamusoro $400. ava vangu ndiatizva vangu havasiri havasiri babani vaide butse chituva chavo nechavo nomba vangotasawo shokizovakwa mukadzi wangu akutaura ndakudze chituva kachemwa ndakabva chavo mambo wangu ifront run ngatotambiswawo so asura dare mambo vanhu vavari baba vake chaichai vamwe varuza vanhu vakanyepekwa auzivi vanozvuma kudaro pamusoro pabvumbo vangu ini namadhodzi vangu vasi vandigana bata ndobaba vangu chaichai baba vaanoziva kuti ndobaba vangu vangu sekutara wamunhu wakatumira kuti apedza here dai munhu ataura zvokupenga change asiri pakarachi ataura zvokuti ndiri kuda mombe 10 ndiri kuda chichi ndaingoramba paangoti ari kuda mombe ndikati nehwai pamusoro yamambo kuratidza kuti mutongo waataura ndowagara uri musoro mangu zvisingaite mudara handibvumeka ndotada kuti tidzokere muri right koma midziyo yake wakaisepi midziyo yake ituje ndingori odropu nemagumbezi wadropu nemagumbezi tv ndiyangu nasvikaine TV mbeda ndowangu uyu tarasvika yangu tenga odropu nemagumbezi chindwa nokubatsire mahwaka pamunopara mhosva munenge musingazivi kuti muchemorisikapuri handiti kupa zvise chiyerwa chikuru chivanhu kwedu kwamauya nhasi kuno ndekwekuti mubhedha wawakatenga uri mukomanayo nemari yako yonge wakadhura zvinenge handiti ukanorarwa nemukadzi handiti wapanzwa hauchararwa neumwe mukadzi hati wapanzwa wakutonorarwa neumwe murume nekuti mukadzi wekwaanenge aenda nawo ndiye achanotsvaga umwe murume ndiye akutorara pambedha wavo handiti wapawa saka ndoda kuti ndikubatsira hangu ndichiti chii chawakasununguka pazvinhu zvamuinazvo chaunoti ndakasununguka kuti mukadzi uyu tichibva pano handitika ngaatore ichi nechichi handiti wapawa mhosva dzako ndodzizati kada kudzipenengura kudai dzakawanda magumbezi auri kuti magumbezi ake newadropu yauri wadropu yake ndozvaakatenga tiripo izvozvo zvese zviri kushanda handiwapawa zvese zviri kudini zviri kushanda mutemo wechivanhu woramba zvakatoiswa zvakachengetedzwa zviri pazvina zveko ngaatore zvinhu zvake mambo
Ngatore wardrobe yatine magumbezi ake. Pamusoro wemambo TV yamunyepa. Iye anosara ane zvimwewo. Handiti munogovana. Iwe ukatora ichi iye anotorawo ichi. Ukatora ichi iye anotorawo ichi. Hatimusiya asina chinhu. Handipona. Hatimuregedza asina chinhu. Anotosarawo nezvake. Zvaari kupupura kuti aiwa izvi ndezvake. Handiti chitora izvozvo iwe. Wardrobe nemagumbezi ani kwehembe dziri kupi? Dziri kumba. Dziri kumba. Ikoko. Kwedu. Kwenyu. Kondiro dzawaibikira. Tegera pamupagudu. Tegera pamupagudu. Maitochengetwawo. Handiti ndozvautaura. Kuratidza kuti hauna chako chawo kana kapu zvayo yepurasitiki. Hapana chako. Saka hauna ngozi mumusha. Chienda unotora zvinhu zvako zvakachengeterwa iwewe kuti zvinhu zvake kana auya anodii anotora. Mawaga kuti uwirirane nedare zvatinenge tawirirana mudare ndo zvatinodii ndo zvatinoita. Handiti ndokuti usununguke ugarisane nemukadzi wako wauinaye nhasi mumba zvakanaka. Handiti uyo haana paanozouya akuita violence mumusha. Handiti saka ndo zvatiri kuita. Kwete kuti kana mazotiona kumasiko asi vasvika kuno vakomana muchireva izvi ndisu vanidzi vayo cheko. Amai Mambo wangu chandokumbisa ndechekuti mwana wangu paachasvika panapa achinotora rudzivo yake vasamutukewo nekuti vanhu vacho vanotuka. inzwai mama imi, mwana uyu anotukwa nevanhu. Handiti kana vamutuka abuda mudare muno anomuprotecta ndeuyu waauya naye mudare anomuudza kuti ndandiri kudare. Handiti makona ndanzi nedare randitendera kuti zvinhu zvezvo zvatakaisa pamagogo kuseri ngatimupei zvinhu zvake. Handiti abve pano tishaye patinozotukana naye tiri. Handiti kutuka munhu kuti putseki kana kunongedzera munhu kudai imhosva. Handiti makona kuno kwakanaka imombe ega ega ukanzwa tuka munhu mombe 300 years tapedza. Ukanzwa tuka munhu mombe kuitira kuti mhosva dzakadaro dzisarape dzichiwanda. Ukaenda kumapurisa unotobhadhara faini yekuti watuka munhu. Saka havamutuke. Handiti makona but mwana uyu ngatimutsiurei. Handiti nokuti achasvika paano kutukisai. Nokuti ndiye ari kutukwa pane paachakutukisai imimi navo vanhu venyika. Kana achiri kutotukwa iye ega pachiri pakanaka anotukisa imi mai vake. Handiti makona. So nyaya yenyu yaperera pano. Yentai utore zvinhu zvako. Handiti Mawaga mwambele ya ni mwambale. Ndola mateza acho ndola msokati mtawo. Ngonotaura waiya mambo 7 days chete kubva musi wamabhamudani yakutodiwa. Mombe 1 ndombokupa 21 days. Handitika zvekuti mu21 days pamombe tinowanei. Handitika chawawana ndochaunouya nacho. Handiti todedza avo vozotora pawadzoka. Handitika kukorokoza unogona ngokuma uchitotaura chirungu izvo kokumamaini ndokwatirika unongopfuma ukangodzwa ukapinda pabhawa kuti kwava vazodzidza ringi kwavakutaura chirungu ziva chakapfutika. Mhosva inokangotyiwa kuti munhu ukataurwa namambo zvakatiwo wombozadzisa nezvishoma zvaunenge wadii wawana. Handiti mukadzi newako kana mawirirana mukadzi anodzoka kumba kwete kuendesakadza kumarango wana kutora unhu ipapo ndopandipata mata ipapo uchitoti handitega ndakatomirira mukadzi kuti ari kudzoka saka ndakanzwa ndakarohwa neumwe munhu izvo ndakupa mupe 5 ndatopa
Saka mosumuka tozosangana nekuzadzisa mitongo yematatu.